ndinoshandawo basa remumba asi mashandiro andinoita anorwadza. Dzimwe nguva ndinotukwa kushaya kuti ndatadzei. Ndinoshandira sekuru vangu vanogara kuChisipiti asi sekuru vangu ava ndisekuru vekuti ukama hwacho hausi hwepadhuze. Saka sekuru nagogo ava vakanditora kumusha now ndava negore ndichivashandira. Asi ndichatanga basa ndaishandiswa zvokuti nditize but out of nowhere ndakatanga kubatwa zvakanaka ndichitengerwa hembe ndikatopiwa foni yanga iri yemwana wavo. Mukushanda umu ndakatanga kurota dzimwe hope dzandisinganzwisisi. Ndairota kana kuti ndinorota umwe mudhara dhara wechikuru achiita bonde neni. Dzimwe nguva kunouya rumwe rudhara rwakasakara, dzimwe nguva kunouya kamunhu kapfupi pfupi. Nezuro ndakazorota ndichiitwa nekamwana kacheche. Kamwana aka ndainge ndakakabata mumaoko ndichikasvusvudzira but ndazonzwa kubaiwa baiwa Wanike kamwana aka kaive nemuzvambarara, zinengo riya rakangoramba richingokura. Ndakazopepuka ndichigadhwa nekacheche saka makuseni ndamuka nekuoneka vakati horaiti ndakunotora mari yako kubhengi but vadzoka nemuCID asi ishamwari yavo vakandivhundutsira pagedhi vakachinja remote now vava kuti unofanira kushanda kusvika tawana mumwe musikana. Nhai veduwe zvinoitawo here izvi uye zviri normal here kuti urarwe nekacheche kuhope?